Ndakamanikidzwa kuti ndinge ndichiroorwa nemurume uyo akarumba. Murume uyu kurumba kwaakaita akatorombeswa nababa vangu. Zvino ndiri kugara nemurume ane nyoka. Nyoka iyi inopota ichiuya kwandiri yozviita semurume wangu. Iye kana kundibata haadi. Mamuka sei muri eZimbabwe? Tinokuchingamidza zvakare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Rekedzai batapinda mumamessages edu ngatadzoka takakubatirai. Hanzi makadii henyu mukova nashi. Ndiri kukumbirawo kuti kana muzoposta munge muchizondiposta sahaidi, even though ndakaloka profile yangu, asi ndapota musazoudza vanhu kuti zita rangu rechokwadi ndinonzi ani. Handisi kutaura zvinhu izvi nekuda kwekuti ndiri kuda kungofadza nzeve dzevanhu, asi nekuti ndinogara ndichingonzwa kuti ndakaneta nguva dzose uye ndiri kudawo rubetsero. Baba vangu ivo in'anga, zviya zvinotaurwa nedzimwe n'anga kuti dzakatoenda kunana Nigeria kunoromba, ndozvakaitawo baba vangu vakaenda kuNigeria uko kwavakaenda vakanoromba. Ndiri mukadzi, ndine makore 23 years ekuberekwa. Kutaurwa kwazvo zvinonzi ndichafa ndisina mwana. Shuviro yangu yainge iri yekuti ndichazoitawo mwana. Ndakazvichengetedza kubva ndichiriwo musikana wechidiki. Pakatanga shamwari dzangu kuita zvekudanana nevakomana, ini ndakange ndisingaiti zvevakomana. Ndainge ndichiti kana ndazoroorwa ndopandichazotanga kunakirwawo nelife. Ndakaberekerwawo ndikakurira kuzaka mumhuri medu, imhuri inotozivikanwa chaizvo nekuda kwekubata-bata. Sezvo vabereki vangu vakazosiyirwa zvinhu zvavakasiyirwa nagogo nyakubereka baba, ndipo pavakabva vachizosarudza kuti vange vachibva kuzaka vakabva vachizoya kunoku kuHarare. Saka muno muHarare vakabva vanoita advantage yekuti vanhu vakawanda vanenge vari pakutsvaka zvinovararamisa. Saka baba vangu vakatanga kushandisa masimba avo semuroyi kuti vange vachigadzira zvidhoma, kwete zvidhoma zvinongorova vanhu sezvainge zvichiitwa nagogo kuti vaingova nezvishiri nezvidhoma. Vaiva neshiri dzavo dzainge dziri dzebrown dzekuti vaiti kana vakadzitumidzira kumunhu, munhu iyeye aibva afa. Shiri idzi taigara tichingodzirota gogo pavainge vachirira penyu dzichitotaura nesu. Saka vakabva vachizotanga kugadzira zvidhoma zvekuti kana munhu akauya mumatare mavo achiti anenge achida mari, vaibva vachizomupa zvidhoma izvozvo obva aenda obva atotanga kutogadzira mari, achiita mari kana apfuma kwemakore avanenge vakanyorerana pasi kuti in 2 years kana kuti in 1 year kana kuti mwedzi uchange uchizorenta uchiuya uchibhadhara mari kuna baba vangu. Ndokuzopfuma kwavakaita. Vakapfuma nekubudikidza nekubhadharisa vanhu pamwedzi woga woga unenge uchiuya uchipa baba vangu zvidhoma. Kana kuri zvidhoma zvavo uchizvibhadhara mari yazvinenge zvichishanda, kana kuri kunzi ukatadza kubhadhara mari then zvidhoma zvinobva zvatanga kudya mari yako, zvodzoka zvokutorera pfuma yose. Saka ndakangokurirawo ndiri mazviri, asi shungu dzekunamata ndainge ndiinadzo. Ndaiti kana ndikada kuti ndinge ndichienda kuchechi, ndainzwa musoro wangu uchitema zvisingaite. Kungosvika padhuze nepagedhi rechechi ndaitanga kutemwa nomumwe musoro kuita sekunge musoro wangu uchatsemuka. Upenyu hwakatanga kushanduka. Ndasvika form 4 ndipo pandakatanga kupiwa pressure yakanyanyisa nevabereki. Vakange vasingade kuti ndinge ndichienderera mberi nezvidzidzo zvangu. Ndakaita nharo ndikati form 5 form 6 ndikati ndinoda kuti ndinge ndichienderera mberi neupenyu hwangu, nekuti ndakange ndisingade kuti ndinge ndichizoramba ndichirarama ndiri mazviri. Saka ndava kuyunivhesiti, baba vangu ndipo pavakatanga kungondimanikidza kuti ndinge ndichisangana nevarume vakasiyana siyana. Vamwe vacho vaiuya mumatare avo vachiti uyu anoita, ndichiti kwete, ini handidi. Ndapedza zvidzidzo zvangu takagara until last year, ndo pavakatanga kunetsa zvisingaiti. Vakati vane munhu wavanoda kuti ndinge ndichizosangana naye. Ndakaramba ndikati kwete, handidi, handina kumbobvira ndakamuda ende handisati ndakambosangana naye. Saka hazviiti kuti ndinge ndichingobvuma. Baba vakati ndo zvandafunga ende ndo zvandaronga, nekuti tingatoita
upenyu hwose tichingonetsana. Ndakazoti ndasangana nemurume wangu, mwoyo wangu wakarwadza, kunyange zvake ari wezera rangu, ende murumewo wekuti kana akamira nechepapo vanhu munokwanisa kutoti apo paita zvemurume, asi zvaanoita kana imi makavata ndo zvinoita kuti ndisada kana kuswedera kana kuzviswededza padhuze naye. Ndakaedza kuti ndige ndichimutsanangurira kuti ine handidi zvekuroorwa naye, kutomboedza kumuudza kuti kunyange ukati unoda kundiroora but ndichakuhurira. Akaseka akati ndinokuisa rukavo. Saka ndakazomanikidzwa kuroorwa. Baba vangu chavaingoda ipfuma chete, vakauya vakandiroora baba ava nemhuri yavo, then ndokubva ndachizonzi taifanira kuti tinge tichizomirira kana tachata tozotanga kugara tose. Saka ndakagara pamba pevabereki vangu ndikazochata. Mainge muri muna August pandakachata. Kuchata kwangu mukomanashi zvandainge ndichifungidzira kuti ndo zvainge zvichazoitika kubvawo ndichiri musikana wechidiki, sandizvo zvakaitika, nekuti ndakabva ndachizombonomanikidzwa kuti ndige ndichienda kucourt tikanoita court wedding. After that pakaitwa macelebration, tikabuda munyika tikabva tachizoenda kuDubai uko kwatakaenda for our honeymoon. Tikazodzoka zvedu, tadzoka zvinhu zvainge zvichiri zvakanaka. Ndikangoti kunyange ndainge ndisingamudi, but iye aingoti nekufamba kwenguva uchasvikawo pakundida, achindibata zvakanaka, uye zvekare munhu anotaura zvinenge zviine unyoro mukati, munhu anotoita sekunge ane mwoyo wakanaka, but zvaanoita zvakavanzika ndo zvinoratidza kuti ane uipi hwakanyanyisa. Kana tava mukati memba yakavanzika, zvinhu zvakatanga kushanduka. Ndikaona kuti munhu haasisina kana kanyanini, anoavoida, obva aenda, obva anorara mune imwe room. Saka ndakangoti ameno, sezvo ari munhu ane mabusinesses akawanda, ndikangoti ndinge ndichiregedza kufunga zvakawanda. Asi nerimwe zuva pakange huri usiku, ndikatanga kunzwa ruzha rwechinhu chainge chichifamba chisingatsananguriki. Chinhu ichi chakatanga chichafamba chiri panze, ndikanzwa chava kufamba chiri pamusoro pemba. Ndakazonzwa chinhu chainge chofamba chiri musilingi, ruzha rwekufamba sekunge chinhu chainge chichizvikweva. Dzimwe nguva ndainzwa kufema, but kusiri kufema kwemunhu, pachiita sekunge chinhu ichocho chiri kufema chakakura kwazvo. Saka zvakaitika pandakada kuti ndige ndichimuka, ndakatya kana kumuka kwacho, uye zvekare makumbo angu ainge akabatwa nekumwe kutya ndisingagoni kana kuti ndige ndichimuka. Zvakazoitika zvekare murume wangu akange abuda andisiya ndiri ndega pamba. Ndakange ndakatorara ndiri pacouch, ndainge ndichitoona hangu movie Nigerian. Ndo pandakabva ndachizongonzwa kuti mumba mainge muine munhu ainge apinda. Chakandishamisa ndechekuti pandakamuka ndakabva ndaona kuti mumba mainge mapinda Japraiser, apa ndainge ndiine crush naye muhudiki hwangu. Ndakafara chaizvo because paakapinda ainge akabata bouquet remaruva, uye zvekare ainge aine ring, wedding ring yaainge akabata achiti auya kuzonditora kuti tinge tichizoenda kunochata. Saka ndakatomuka ndokubva ndati wow. Akanditora akabva aenda neni muimba yemukati. Tava muimba yemukati ndo pandakazoona kuti Japraiser uya ainge asiri iye, but yainge yatova nyoka zvayo yainge ichirara nini. Ndakavhunduka. Chishamiso chakaitika mukoma ndechekuti pandakavhunduka ndichimuka kudaro, ndakazviona kuti ndainge ndiri mubedroom zvechokwadi, asi ainge andibvisa hembe dzangu dzose. Handina kuziva kuti ainge ari ani, uye painge paine chiratidzo chairatidza kuti nyoka iyo yainge yazvivanza kuseri kwechiso chaJapraiser yainge yatopedza kutoshanda basa neni, ikanyangarika zvayo. Zvakaramba zvongoitika. Ndakaudza murume wangu, akati hadzingori hope dzaunorota idzodzo, regedza kuramba uchingoona mamusic videos ake, sezvo ari munhu wandinofarira kana ndichiklina mumba ndinenge ndakangoteerera music yake. Kubva ipapo zvakaramba zvichingoitika, ndichingorota varume vakasiyana siyana, vamwe vanenge vari macelebrity vachiuya kwandiri, pedzezvo
chobva chachizoshanduka chobva chaita chinyoka chinenge chichirara neni. Panguva iyoyo ndakatanga kurwara zvisingaiti, ndichienda kudana chiremba, mari yakapera mukoma because ndainge ndava kungogara ndichibleedha nguva dzose, uye zvekare ndichinzwa kurwadziwa. Ndaitogara ndakaisa hot water bottle padumbu rangu, murume achishaya kana hanya nazvo, achingondiudza kuti ndichapora. Saka ndakazoudzwa nomumwe mukadzi kuti ndige ndichimbozama magaino. Ndikaita saizvozvo. Pandakaenda pagaino vakaita matest, maresults paakadzoka ndikanzi ndine mapundu, saka ndinofanira kuti ndige ndichizoitwa operation yechibereko kuti vainge vachimabvisa. Vakati haasi mafibroids, haasi macysts, ameno kuti idambudziko, urwere hwakaita sei, saka I'm supposed to do an operation. Asi murume akati ina handina mukadzi anovhiyirwa asati ava nemwana. Ndakazotanga kufamba mukomanashi ndichiendawo kumaprofita in secret, zvinhu zvisingatobvumidzwi kumhuri kwedu kuti unge uchienda kunobvunzira kumaprofita. Ndakaudzwa kuti baba vangu nemurume wangu vakaita dhiri. Ndakabva ndachizopiwa umwe mushonga uyo wandakanzi muchanyatsokuona kuti chii chiri kuitika mumba menyu. Pandakadzoka murume wangu akabva achizobuda akaenda kunze kwenyika nevamwe vake mabusiness partners ake. Ndo pandakabva ndachizorota ndichienda mune imwe room iyi ndaingoti ndimo munogara maturuzi ake. Ndobva ndachizomuka mangwana acho makuseni ndikashamisika ndikaona kuti dhoo rainge rakatovhurika, but ndakatomboedza kuti ndinge ndichivhura dhoo iroro masikati acho, ndikaona kuti dhoo rainge rakatokiwa, but chakavhura dhoo handizivi zvimwe kuda munamato wandakapiwa namadzibaba. Ndakavhura mukomanashi, zvandakaona zvinhu zvandakange ndisina kumbobvira ndakafungidzira. Mukati umu mune kofini ririmo, kofini chairo. Handina hangu kuda kuti ndige ndichizovhura kofini. Kofini iri rakafukidzwa negumbeze reblack, uye zvekare mune nyoka, but nyoka iyi haina kukura, idiki. Ndikangoti maybe yakangoenzana nekachigunwe kangu. Ende nyoka iyi inoita sekunge ine maziso emunhu, maziso ayo akakura kutodarika mutumbi wayo. Ndakavhunduka nekuda kwezvinhu zvandainge ndaona. Kwava kubva ndapinda mumotikari ndakananga kumatare ababa vangu, ndikatanga kunetsana neni. Vakabva vanditi zvawaona zvemurume wako siyana nazvo. Vakabva vandipa kapu yakange iine mushonga, ndizive kuti mushonga wakaita sei. Ndakaramba kuinwa mvura iyoyo. Vakanditi ucharamba uchizviona. Ndanga ndisi kuda kuti urambe uchiona zvawakaona. Saka ndakaramba ndikaenda kuna madzibaba. Madzibaba vakandibatsira kutaura kudai, vakarohwa nestroke, kutaura havatogoni kutaura. Ndakaudzwa nababa vangu ndichibva pamba, vakati kamuprofita kako ikako unofungidzira kuti tumaprofita ndingatutya here inini. Ndakazoti ndaendako kumatare, ndo pandakanzwa mukadzi wamadzibaba vacho ivavo achiti, mother, dai henyu mabva pano, tarirai muone zvamakakonzeresa kubva zvamakabva panapa. Murume wangu akabva atanga kurwara. Zvechokwadi ndikatovaona madzibaba vakatorohwa nestroke. Ndiri kunzwa kutya kuti kana murume uyu akafa, zvimwe kuda anokwanisa kuzotanga kundimukira futi ngozi, achiti dai usina kumbogara wakauya pasuwe rangu ndisina kana kumborwara kusvika pakadai. Ndinomboedza kutaura naamai vangu, asi amai vangu ivo vakandiudza kuti ndinofanira kuti ndige ndichitsungirira. Vakati wakaroorwa mwanangu, dzokera kumba kwako, marriage haisi nyore, zvichanaka. Handina munhu anokwanisa kundinzwa, uye zvekare hama dzababa dzinotovatya, because baba vangu vanotozivikanwa kuti vane masimba, vane mushonga umwe unotyisa. Vakasvika pakuenda kuNigeria uko kwavakaenda vakanosimbisiwa, vachiti vainge vachida kurwa neimwe n'anga iyo yakazongobayiwa nekamunzwa pamwoyo. Hakuna anoziva kuti kamunzwa ikako kakaibaya sei pamwoyo. N'anga yacho yenge iri yekuzaka. Akazoti afa murume iyeyo, paakaitwa postmortem ndo pavakaona kuti ainge aine kamunzwa kainge kakabaya mwoyo wake. Baba vangu vakaseka, vakati ndinonzani? Ndinonzi name hidden. Nemurume wangu hatichina nyaya, hatauri neni zvakawanda. Anongoti kana ari pamba, it's either anenge achiona
TV achiona bhora palaptop pafoni yake, kana yava nguva yekuti tava kuda kuti tinge tichirara, iye anongoenda unorara zvake mune imwe room. Ndauya pano mukoma nekuti handina umwe munhu wandingakwanisa kutaura naye, handizivi kuti izvi zvichazopera sei. Chandinoziva ndechekuti handina kumbogara ndakasarudza upenyu uhu, ndakatoita upenyu uhu hwekusarudzirwa nevabereki vangu. Ndiri kukumbirawo rubetsero kana paine munhu anogona kundipawo zano. Ndingabudawo sei? Ndingatangira papi ndotaura nani? Please help me. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu vanzvadzi, madei mangosimuka mangotsvakawo kumwe kwekuti munge muchienda kunogara, mungobvapo. Whether kwamuri kuenda muchanotambura kana kuti muchazogara zvakanaka, izvo zvinozozivikanwa naMwari, but for now dai mangobvapo panzvimbo ipapo, because chasara ndechekuti muchazofa. Musaramba makagarapo muchiita zvekuzvimanikidzira. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu. Hanzi degree ndinaro, but it's just a decoration mumba. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma ndakanonga bhegi rainge riine ma-US dollars uye zvekare negoridhe randakazotengesa. Zvinhu izvi zvainge zviri zvemuridzi, zvainge zvakatongosiyiwawo ipapo nembavha dzakauraya umwe goodbye. Mbavha dzisati dzabatwa kusvika pari nhasi, ndokusaka ndiri kutya kubuda pajekerere nekuda kwenhau iyi. Ndinokumbirawo kuti muzondiudza kana maposta itai chekutorasa chitupa changu. Ndinoziva kwazvinotorwa zvekare zvitupa, ndichazoenda ndonoaplya chimwe chitupa. Saka ndikuda kuti munge muchindibatsira vedare, nekuti handina munhu wandinokwanisa kuudza nyaya iyi wandinoziva. Zvimwe kuda ndinokwanisa kuzosungisiwa. Ndiri murume uye zvekare ndichati ndine makore 37 years ekuberekwa. Handisi munhu akambodzidza zvakanyanya, asi ndiri munhu anogona kuzvishandira. Ndagara ndiri munhu anoshanda mabasa emaoko, kudhiraivha uye zvekare nekungozama-zama zvose. Kana kuredza hove, ndainge ndichiredza hove ini pandainge ndichiriwo mukomana wechidiki. Saka sezvo ndiri munhu ane rombo rakanaka, asi chaizoitika muupenyu hwangu ndechekuti ndaita sekunge munhu anotorerwa mari. Ndaiti kana ndikaita rombo rakanaka, pane pamwe patakambopocha hove zvekutorevesa, zvekuti tainge tichitotsvakwa nemapurisa big time. Hove idzodzo takadzitengesa tikaita mari. Vamwe vangu vakatokwanisa kutovaka dzimba kumaruzevha kutocheresa mabohol, but ini handina kana chandakamboita nemari iyoyo yandainge ndichiwana. Ainge angori maproblems after maproblems. Sezvisineiwo ndakazobva kumaruzevha ndikabva ndachizouya mune imwe nharaunda. Ndinototya kutotaura kuti kwandigere ndekupi. Zuva iroro ndakabva kubhawa usiku, ndainge ndakadhakwa, but not too much, because vakomana vandainge ndichinwa navo doro vakatosvika pakutondishayinira nedoro ravo. Ndikabva ndati vakomana ndava kuinda. Saka ndichifamba ndiri ndega ndichitodzokera kumba, ndakatobatidza chitochi changu. Ndainge ndiine chiredhiyo changu chainge chiine tochi. Ndichifamba ndikubva ndakatanga kunzwa kuti mudumbu. Ndainge ndava kunzwa mudumbu, manyoka chaiwo. Ndakabva ndatsauka pedyo ndichitsvaka chigwenzi kuti ndinge ndichizvibatsira. Ndichiri ipapo ndipo pandakaona chinhu chainge chakaita sechibhegi, chisling bag, chainge chiri padhuze nepandainge ndiri. Ndakafungidzirawo kuti maybe chainge changoraswawo noumwe munhu, asi ndipo pandakabva ndachizotanga kucherechedza. Ndikabva ndatoziva kuti panzvimbo pandainge ndiri ndipo painge pakabva mukuwanikwa umwe bhaya aita zvekutenga goridhe kuno kumaarea kwatinogara. Akawanikwa ari panzvimbo ipapo akatopondewa. Mukomana chi ndakabva ndatanga kunzwa kutya. Pandakabatidza tochi ndakatoona kuti padhuze nepainge paine chisling bag painge paine ropa rainge rakawandisa, but sling bag iri rainge riri mune chimwe chikwenzi. Panguva imwe chete
ndipo pandakabva ndachizongofunga kuchitora chesling bag kuti ndike ndichienda nacho kumapurisa. Saka ndakatora chibhegi chiya, pandakangochinhonga ndo pandakabva ndatoona kutoti mainge muine mari, muine goridhe zvekare. Saka mukudhakwa ndakangoti handingamboende kubhesi negoridhe iri usiku hwakadai, ndinokwanisa kuzosangana nematsotsi ndikapondewa. Saka ndichifamba kudaro ndakati ndava kuda kunosvika padhuze nekumba kwatainge tichigara panguva yacho iyoyo, pane pamwe apo pandaizodarika nepane rimwe zilight, ndikatya kuti ndinokwanisa kuzosangana nemunhu ndiine kasling bag kakazara neropa. Saka ndakazotsauka ndikatsvaka mvura ndokubva ndasuka chisling bag chiya ndikabva ndachiisa mukati mejaketi, iniwo wacho ndikabva ndageza ropa rainge riri mumaoko mangu mushure mekunge ndabata chisling bag because ropa rainge rakazara everywhere. Ndakabva ndachizoti ndasvika pamba, mudzimai wangu ainge akatomudhura, akaramba kana kumuka kuti ange achindipakurira zvokudya. Ndikadziisa sadza paya, ndakagara kukicheni, tainge tichishandisa turumu zvedu, ndokubva ndachizoenda kubedroom. Pandainge ndichiri kukicheni ndakachivhura chibhegi zvishoma, mukati mainge muine zvinhu zvakasiyana, mapepa, marisitsi uye mari yainge yakawanda maUS dollars. Saka mari iyi ndakaiverenga ndisingadi kunzwikwa nemudzimai kana ari semapepa. Ndakabva ndachizobuda panze ndikabva ndapisa mapepa ose uye zvekare nechisling bag chiya ndakabva ndachipisa, ndokubva ndachizotora mari negoridhe ndikabva ndaisa mukasling bag kangu ako kandainge ndichishandisa. Ndakabva ndachizongoisa bhegi riya pasi pemubhedha ndichifungidzira kuti madam vainge vakatorara. Saka ndakapisa bhegi because ndaitya kuti madam vanokwanisa kuzoshamisika kuti ko bhegi iri rine ropa, because kunyange ndainge ndazama kuti ndinge ndichikasuka kabhegi kaya kunze, asi mukati kainge kaine ropa uye zvekare painge patori ne$100 yainge yakatotsvuka neropa. Mari iyoyo ndakazotoitengesera vanhu vaya vanoita zvekutenga mari dzinenge dzakabvaruka mutauni. Saka ndakaisa pasi pemubhedha. Zvandakange ndisina kuziva ndezvekuti pandakapinda mumba, madam vainge vakanditarisa vachiita sekunge vakarara zvavo, but vachitoona movement dzangu dzose. Vakangonditaimira, ndakati ndarara. Madam ndokubva vamuka vakabva vatora kabhegi kaya, vakabva vaona kuti mainge muine mari. Vakamuka makuseni-seni, iniwo pandakamuka ndainge ndakatorohwa nebhabharasi. Ndo pandakaona kuti madam vabuda, ndichinochekawo zvokudya ndikaona kuti mudheni mainge musina kana chikafu. Saka madam ndakazozviziva mushure mekunge vadzoka vakati ndatora $500 ndo yandashandisa kutenga magrosari. Vakauya vakaita kuzadza chimwe chimotikari chavainge vatohaya, vakatenga magrosaries, vakati zvimwe vari kuda kuti zvinge zvichizoenda kumusha kwavo nekumusha kwedu isusu. Saka vakange vatenga foni zvekare because foni yavo yainge ichingoshanda iri pachaja chete. Saka ndakangoti zvinondoita sei. Apa pamari iya yainge irimo ndakaona kuti kwainge kwasara $7,200. Ndikati kana ndikaenda kumapurisa, mapurisa anozoti sei wakashandisa imwe mari ndinokwanisa kuzosungwa. Takagara, madam vakandibvunza kuti ko mari ndainge ndaiwana kupi. Madam ndakabva ndachizovaudza kuti tainge takarovawo dhiri ikoko kumakomba. Ndakange ndisingadi kuti vange vachizoudza kana munhu kuti tine mari yatiinayo. Ndikati madam toita sei nemari iyi? Vakati kwandiri ngatitange business, tichashandisa mari iyi kuti tinge tichigadzira upenyu hwedu, then tobva taona kuti todisa. Madam vainge vachitosuspecta kuti mari tinogona kunge ndakaibira munhu. Vakati asi kana muchitya kuti tinge tichitanga business muno handei kwedu kugweru kana muchivimba neni. Saka takazobva munharaunda tikabva tachizoenda pana madam tikashandisa mari kutanga ka small business, and zvinhu zvinofamba ikoko kana madam. Zvinhu zvakatotanga kutoshanduka uye tikabva tatenga motikari. Motikari iyi yakatombogarako kumba kwana madam. Mari ikatanga kudzoka. Ndikatenga goridhe, ndikatengesa goridhe rainge riri muchibhegi, ndokubva tachizotenga stand, tikabva tatenga zvekare imwe
stand yekutanga takaitenga mune imwe nharaunda, imwe tikaitenga mune imwe nharaunda. Takasvika pakutenga motikari, but zvinhu izvi hatina kuzviita nemwedzi umwe chete, zvakatotitorera almost 2 years kuti tinge tichizosvika pakutenga zvedu motikari. Takange tisingamhanyi, mari yedu tainge tiinayo mumba without any rushing. Madam vakabva vachizoti ngatichitengai motikari, ndokubva tatenga zvedu motikari. Saka zvakatora nguva kuti ndinge ndichizotanga kumuona Joram. Ndichamuti Joram, murume uyo akapondewa mushure mekunge aenda kunotengesa goridhe rake achisangana nemamwe magold buyer avo vakazomuponda. Saka ndakazotanga kumurota murume uyu, akabva achizotanga kuuya kwandiri akapfeka hembe dzinenge dzakazara dzakaita kutsvuka kuti piriviri neropa. Akanditi, ndini Joram, mari yangu iripi? Ndakamuka ndichiridza mhere usiku ihwohwo because ndakaona sekunge ndainge ndadzipwa nemaoko emunhu ainge asina bhodhi. Madam vakandibvunza, handina kuda kuvaudza chokwadi. Saka ndakangoti zvimwe kuda kurota, asi hope idzi dzakaramba dzongodzoka kwandiri zuva nezuva. Dzimwe nguva ndinotonzwa izwi rake kunge anenge ari pedyo neni, kunyangwe zvikanzi madam vanenge varipo, ndinotonzwa kutoti padhuze pane munhu zvekare akarara nesu. Ende kana ndiri ndega, hama dzangu munondinzwira tsitsi. Zvinhu zvandinoitwa naye Joram uyu anondidzipa, anenge achiti ndiri kuda mari yangu, enda unoudza mapurisa, uudzewo hama dzangu kuti wakabata ropa rangu. Mukomana Ashim, ipapo ndipo pandinozoshaya kuti ndoita sei, because ndiri munhu atori nebusiness, ndinoitawo zvekupfuwa zvipfuwo uye zvekare titori nekabuchari kedu. Dzimwe nguva zvinhu zvinomboita sekunge zvanyarara zvatonhora, then anobva achizodzoka neukasha. Apa ndanga ndafunga kuti ndinge ndichienda kun'anga, but ndinotya. Joram uyu ndinomuona anenge achiseka, akagara zvake pamusoro pedombo achindiseka achiti, uruda kunyatso kundiona kuti ndinotsamwa kusvika papika? Wajaira kana ukangoenda kun'anga ndoda kukuratidza kuti ini ndinonzi ani, uchandiziva kuti ndini Joram ane ropa rawakabata. Handisi kuda zvakawanda kubva kwauri. Enda unoudza hama dzangu kuti wakatora mari yangu, enda unoudza hama dzangu kuti wakabata ropa rangu. Zvinhu zviri kundivhiringidza mhuri yeZimbabwe, handizivi kuti ndoita sei. Situation yacho iri kutorwadza, iri kutondiremera. Apa kuti ndinge ndichienda kunoonana nehama dzacho, vachatanga kundibvunza kuti iwe zvaunozouya uchitiudza kuti wakabata ropa rehama yedu, apa uchiti wakashandisa mari yake 7.2 kwandiri pari zvino, haisi mari yekuti ndinganzi ndinganyanya kutambudzika stereki kuti ndinge ndichizoiwana mari iyoyo. Ndinokwanisa kuiunganidza kana kutengesa mimwe midziyo yandinayo, but dambudziko riripo mukomana Ashe nderekuti ndinotya, sezvo nyaya iyi I know kuti ichiri papending, because munhu kana kuti vanhu vakazviita havasati vabatwa. Saka ndizere nekutya kwakanyanyisa kuti vanhu ava sezvo vasati vabatwa, ndinokwanisa kuzosungwa inini. Ndobva ndanzi tava kumbokuchengeta iwewe, ombogara mujeri, takamirira kuti tinge tichizovawana vanhu vacho vakapara mhosva. Ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ndoita sei? Ndakangonhongawo bhegi. Kunhonga kwandakaita handizivi chakaita kuti ndinge ndichitsaukawo. Mukoma ndainge ndichitozvifambirawo zvangu, ndichitozvibvira kubhawa uko kwandainge ndashayinirwa nevamwe vangu vakandishayinira vachinditi handina mari, apa ndiri kunyanya kudhudhudza doro ravo. Ndikabva pavainge vari ndichiti ndava kuenda hangu kumba kumhuri, ndichiziva kuti madam ndainge ndavasiyawo vakatotsamwa. Chakazoita kuti ndinge ndichizonzwa mudumbu zvezuva iroro handitozivi. Ndauya pano mhuri yeZimbabwe, ndikudawo rubetsero kubva kwamuri. Handisi mhondi ini, handina kumbogara ndakaponda munhu, asi izvi ndo zvava kuitika kwandiri. Mhuri yeZimbabwe, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kurota Joram ari kuuya kwandiri achiti shamwari, inguva chienda
unoudza hama dzangu kuti wakabata wakatora mari yangu. Zvakangooma hazvo vedu wei, ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Voita sei? Hanzi ndinotya kuti kana ndikaenda ndichiti ndiri kuda kunoudza hama dzake zvimwe kuda, vanokwanisa kubva vandisungisa sezvo mbavha dzacho dzisina kumbogara dzakabatwa. Vadiwa vateereri, ndo mamessages awo tanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.